Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndiregei zvavo. Makadii sekuru nemuzukuru? Tinotenda. Ndisekuru. Homwe yamugere ndo inenge ichishedzwa chakazvakakuoma kugara pavakadzi itwa newe mukadzi nekuti wakagara pamunhukadzi vakawanda vanoridza chipiro toda kuziva kuti sekuru murume kana mukadzi saka ndimbuya saka ndisekuru saka ndiyana ndakagara pamunhu wemukadzi akawanda vakaridza kachingwiro kana homwe iripo yodaira iri mudzimai kana vakupinda matare vozona maane murume zvino vachaziva kuti vamwe vacho vanenge vachiita zaka zvivitivitivi eh, eh. wozonzwa kuti ah, zvinhu zvinenge zvakusiyana pa kana ivo vanogona varume chaivo vanogona kugarwa nana mbuya ivo vari vanana sekuru Ngatisei maoko tichikwaziwa ichangamira. Vaisakari. Masuku edu yakamira sei? Ini ndinoera shumba. Eh. Ah, nhasi shumba dzakawanda. Haidi dziri kutambura. Ah, ah, uda mutadzi yangu. Ai. Ah, Ukama hwakamira Regai sei? timbonzwawo dzekwenyu. Ah. Ukama hwedu hwakamira sei? Ini ndiri hanzvadzi yamai veuyu. Oh. Ndimai nemwana. Mai isusu. Eh, Zvinotendwa. eh, Zvisinei, pamunee mautaura nachangamire, mhinduro dzachangamire pane zvamunoziva munoti hongu, zvamusingazivo munongoti kwete. Nguva nemukana yekuzobvunza pazvichemo muchaipiwa. okay. Zvinenge zvasiyiwa nachangamire muchabvunza. Zvataurwa zvese nachangamire vane chekuita nazvo. Asi munoziva kufamba zvinhu zvamunofamba izvi muchiuya kwandiri kudai so kubuda pabanze kudai. Ndiro unonzi kubuda pabanze ko. Ndikazvifunga funga ndichazvitaura. Pachena. Uyezve kana vakakuti makambopinda here nzvimbo dzematare kuchipostori nekumatare chaiwo anenge ane ese matare nokuti muchanoudzwa zveupenyu nezvinotambudzai ese matare ndiro dzacho ihongu kana kuti kwete. Manakira akuita masese nhasi. Ndandichamwirepi. Aiwa nhasi regai ndipedze shungu. Mama anezvizora here changani? Ah, ah. Kahari kadiki diki kakasingaperi. Ndatoenda kwenda ichigarei. Ah, nhasi ndoenda. Eh, kana idzo kuti tadanya. Makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Hongu. Mukuziva kwenyu mukati menzvimbo dzematare makamboudzwa here kuti mukati medzinza rekwenyu mune mhepo dzinoti dzisingadi chakanaka? Hongu. Yeah. Mukaudzwa here kuti makare kare maitwa remidzimu mukati memusha wekwenyu? Hongu. Ukaudzwa here kuti iwe unoshavira uvhimi? Hongu. Asi uvhimi hwako hapana chauri kushanda nekuti hapana kugadzirisa uvhimi ihwohwo. Ah, chokwadi. Wakasiya zvakadaro nekuteerera mashoko emagumba evapenyu vachitaura iwe uchirasika uchipinda musango. Uyezve mukati memusha wekwako mune huroyi chaiwo hunomuziva. Ah, hongu tinombotaurira. Hurimo hwakazara umwe hune vanhukadzi umwe hune vanhurume. Zvekuti kwamuri kuenda nekwamuri kubva handisi kukuona. Ungashingaire zvako uchiita iri neriri mukati meupenyu hwako asi wakasungwa makumbo nemaoko. Uri kutenderedzwa panzvimbo imwe chete uyezve uri mukati merima. Asi ane dare hausiri iwe. Ane dare ndeuya ari paseri pako. Ndiye ane dare rakusimudza iwe. Asi ndati rega nditange newe. Ndizviite. Ah, eh, nekuti maona ishumba. Uye angabazi. Ah, eh, but eh. Ah, Madi kutanga nekune dare mozopedza muchiti ah, amai angu handikakusiyewo. Tange nemakudo Ah. mune miti. Kana masanzu ari mese. Muna muno. Saka tiri kutokuya mishonga imwe kuti masanzu aite. Ah, ndakazotsvagirwa kane muzukuru wangu wawakaunza kumba uko ndimuitire doro. Eh. Akazomutsvagira chekugaya mushonga chino chakadai. Chigayo chiri Oh, chakukuya Aya. Hatiti. Akanditsvagira mwana wangu yechekugaya mushonga haiko zvino handichambo Akatokuya imwe yamuri kuona yakaita hupfu iyi. Chakakuya ah chinogona. Handiti ka? Ah chinogona. Akanditsvagira mwana wangu iyi. Aiwa ngaakomborere. Zvino imi mbuya imi sekuru imi. Mungafambe zvenyu pese pamunofamba. Asi gonai kugadzirisa zvinhu zvemumusha menyu nezviri pamuri. Mazvinzwa? Uvhimi Ndiwo kuti hwataurwa. upenyu huende mberi. Ukasaenda mberi muchapinda makapinda vamwe. Gadzirisai uvhimi. Makamboshaya munhu here mukati memusha wenyu? Ah, tisati. Ndoda kuti kana mazonobvunza vakuru muti ndiani akambotsakatika mumusha muno. Mazvinzwa? Alright. Mova vanovabvunza futi kuti a mumusha medu muno tainge takaungana tichigadzira zvataigadzira makare kare zvechikaranga zvakaenda kupi. Mava vanobvunza kuti machira evakuru aive mukati memusha ana ani nhasi. Munza wacho kandokuzirai. Tsvimbo dzemusha dziri kupi? Unobvunza. Midzimu yaimbobikirwa kare sei isisabikirwa uyezve anga aine machira emidzimu iwayo ari kupi? Ndo soko riri kubvunzwa. Munodzungaira mukatambura imi. Kutambudzika chaiko chaiko muchitambudzwa nezvinhu zviri padiki diki kudai. Ndiwo mashoko andiri kusirai. Hey, muchembere. Handiri kuona muri kunakidzwa chaizvo muno. Muvarairwa. Sununguka here? Haa, vakasununguka kare. Ii, makamboona muyera soko asingasununguki, makamuona kupinda. Mwene wavo. Musikuona kunyunguduka uko. Ambuya makambopindawo here mukati menzvimbo dzematare? Mapinda mukati menzvimbo dzematare makaudzwa here kuti hamugoni kuvaka musha wekuti munochembera murimo kana kuroorwa? Chokwadi. Makaudzwa here kuti mune mhepo yakakugarai isingade kuti mupinde mukati memba? Makataurirwa here kuti mukufamba kwenyu kwamunoita chero chamunobata mukati memaoko chese chinoparara? Chokwadi. Chero zvivimbiso zvamunopiwa nevapenya havagoni kuchizadzisa. Uyezve haa hatingatauri hedu kuti mune utenda chaiwo hwekuti hanzi mune utenda, asi utenda makahutakura. Chokwadi. Mhepo imwe yamakatakura pamuri ipapa ndeyemukati medzinza rekwenyu neyemukati medzinza rekwamakaberekwa kwambereko zviri kusangana pakati ipapa. Zvichireva kuti kwababa nekwaamai. Alright. Zviri kusangana pakati ipapo. Ndinombokubvunzawo kuti nhai mwanangu, mukufamba kwako kwaunoita akambokuudza here kuti wakatakudzwa mhepo yekupihwa murume wausingazivi kuti ari kubva kupi? Zvino mukufamba kwako ikoko kune anokutsanangurirawo here kuti pane rakabatwa kare kare nevakuru mukati memusha rinoramba richirondana newe kudai raunotopota richipfekedzwa kumusana kwako? Ah, ndisati ndambotsanangurirwa. Zvino kwauri kuenda nekwauri kubva hapana. Vakangomira hako panzvimbo imwe chete. Unoziva zvakangoita mishonga iyi? Pamusoro Haifambi, pamusoro haina chaka makumbo. pamusoro chaka. Amai vemunhu batsirai mwana wenyu. Pamhinduro. Mubvunzo wapedzera kubvunzwa naChangamire vati unozviziva here kuti wakaberekeswa? Handi maunzwa? Apindura kuti chii? Ah, ndingati kwete. Haana kusangana navo. Haana here zvakamuberekesa mwana zvakaberekwa mwana? Ah, zviripo zvaizvo. Chamainga panapa hachisi chinhu here chakaberekwa nemwana? Ndo chacho icho. Saka kutaura haisi mhosva, tinotaura. Asi munhu ukati kwete, Eh. todarika. Todarika. Eh, nekuti nekuti vanozotsvaga zvimwe zvinhu zvi Toenda pamwe. because vanenge varasika. Nekuti zvinhu zvakaberekwa nemwana wenyu zvinhu zviviri. Akabereka ngozi kumusana, agobereka mweya wechikwambo kumusana. Makambozvinzwa here? Tanzi amai, tanzwa muchinzi amai. Makambozvinzwa here? Eh, ah, takanzwa pane zvinongobuda zvisingotaura. Mubvunzo badzi. Hongu. Kuti makambozvinzwa here kana makazviona zvacho zvinobuda zvichitaura here? Ah, takazvinzwa. Ah, Takazvinzwa, takazviona. Takazviona. Hamuna kubvira mazviona zvichibuda. Ah. Kungoona zvichiti zvabuda zvotaura eh, ndofunga ndokuona kwandikangoti ndokwatakaita. Ndikoko kuona. Neni ndida kutoonawo. Kuona kumwe chete. Hamungangooni mega. Neni ndida kutoonawo. Eh, Mungangoona mega ndisina kuonawo. Hazviiti. Ini ndiri kutaura zvandiri kuona asi ndida kunyatsoona nemumboni Nemaziso. kunyatsoudai ndozviri kuitika. Kana kuri kumwe tichienda kuMozambique kana kwaMutare tinoti mabesa. Kureva kuti urwere hukuru yokuti unotadza kuendesa mwana mberi. Ende munonzwa nyaya yandiri kutaura panapa ine murongwa. Nyaya yandiri kutaura panapa ine murongwa wevamwe vanhu varipo panyaya idzodzo. Ine murongwa panyaya dzandiri kuda kukurukura panapa. Haisi nyaya yekuti ndiye akatanga nayo kana kuti iri kutangira paari. Ine vanhu vakati o oh, mberi vari kuziva nyaya iyoyi kuti yakafamba sei uyezve zvinhu zviri kusvika pamwana kana kuti zvinhu zvakamuputira chii. Ine vanhu nyaya yakatoitika mumusha yakaitika imamizi itsvai unotinetserei itsvai nyaya yakamboitika pamusi kuiziva here vakuru vanoti ngozi iri pamhani chete ah, ndiri kuona amai vemunhu havasi kugona kupindura nyaya dzese vari kuteerera ngatiti dzekumukwasha handiti ka chinoita muri kutaura chokwadi nokuti pane dzimwewo dzimwe dzandei ndisinga eh, ndosaka ndati rega ndikusunungure ndaona kuti eh. muri kuzvukukunetsai because paipai pandakati mupindure kana ndada kuti mupindure pamwana wenyu paanga kuti rasikeiwo mm. nepandinozivawo inini ndoda kuti mubatsire asi dzekumukwasha hongu hamukwanisi kuita se kudzipindura iyeyu ushu dare richitanga manyatsonzi imimi ndatanga nenyu mm. asi hamusiri mune dare mm. manzwa nyaya yako nechi mwene wazvo wangu ava saka ndo vaakutipa hongu kana kwete mm. Ipapo maifanira kuti mupapindura nekukasika. Eh, mosunungura sekuru nekuti sekuru vane kumusha kwavo imi mune kumusha kwenyu. Mhinduro dzasekuru ndakuudza kwete. Zvino paunenge uchinzwa kuti iwe mumusha mako mune ngozi unenge uchizombozvifambirawo sei nyaya dzacho mwanangu? Ega ndikutanga ndakubvunza une murume? Ndataura panapa ndikati ane zvinhu zvingani? Zviviri. Ndati chii? Ngozi. Nechikwambo. Hauna zvakawanda mwanangu. Zvinhu zviviri izvi zvinoita kunge zvinhu zviviri tichitaura asi zvikuru unomonyiwa ukafa. Ngozi igere pauri iri kuronga kuda kuparadza vanhu mukati memusha uyezve yakamboparadza vanhu nekuti iyo yakaparadzwawo zvisina kutsarukana uyezvo kwayakanga yabva baba wako ari kupi vakashaika vaitei vaunza zvinhu zvakadai musha Hongu. Ndikuona manje ababa vako ava mwana. Ndikuona maoko ababa vako ava. Ndikuona manje ababa vako ava. Handisi kunotsvaga mwana wanhingi, handisi kunotsvaga baba wanhingi vakaita zvinhu izvi. Zvinhu izvi zviri mukati memusha wako izvi. Andikuona maoko ababa wako ndo akaita zvinhu izvi. Zviri uraiti. Eh, kunyepero. Uraiti. Iwe. Oh, mwena wazvo. Sekuru. Mm. Zvekuti vana changamire vari kuti zviri kuitika pamwana mm. uyu. Mm. Vari kuona rwoko rwababa vake. Ihongo kana kuti kwete? Hongu. Mwene wazvo zviri kuitika pauri hauna kumbonzwa here kuti ndibaba wako? Right, ndakazvinzwa. Zvishundo mhinduro. Hongu. Toenda mberi nedare. Zvino kana ndamutaurira nendiri kuona manje yekuti handigoni kunongedza munhu ari parutivi kana ari parutivi kana ari parutivi. Ah, ndiri kuona varivo maakabva muchiuno chake chibvai mamira ipapo mira ipapo changamira wazvinzwa eh. zvanzi china changamira baba vako zviri kuitika pauri ndibaba vako wazvinzwisa mm. watanga kuzvinzwa nhasi here eh. kuti ndibaba wako eh. Pane zviya chimbo chiya chinoimbwa kunzi ndibaba wako vakatadza. Mm. Ndatochifunga izvezvi. Ndibaba wako vakadii? Vakatadza. Nyangwe vakafa, mwanangu ndikakupa gwenzi iri nhasi. Ndikati enda unoshandisa. Chero iwe ukafa, zvinhu izvozvo zvinonzi zvafawo here? Kwete. Hazvina. Zvinonzi zvafa? Kusiya kwokunge zvasiya zvahurirwa. Zvarasirwa kumatunda asina mvura ndizvo. Zvino baba vako vane ruoko mukurarama kwenyu semhuri. Vanyaya kushanja. Zvekuti dai baba vako chero nhasi dai vanga vakagara apa, dai vanga vari murwere kana akuda kuzvifira kana aifa ndamuudza chokwadi chaakaita. Achizvipindurira. Iye aiti ari kugona pada arikuda kuvaka mhuri dzake pada arikuda kurarama zvakanaka asi vakanotora zvinhu zvakashanda mumusha kwemakore nemazuva Zvikapfuka. Pamwe pacho ndozvaakukuitai varume, pamwe pacho ndozvaakuti eh, pano ndinodya vapenyu chete. Neropa mwanangu rakadeuka richideuka, vanhu vanofa zvisinganzwisisike mukati mumusha wenyu. Andikutsanangura ini. Vamwe vanoparara zvisinganzwisisiki mukati memusha wenyu. Ndine urombo. Zvinhu izvo zvinotoda kuti sekuru vako vazvionere. Handiti varipo? Toda kuti vazvionere kuti zvii ende zvakabva kupi. Tibvisire ndoedza. Kuuya kwawaita nasekuru kwakanaka chaizvo, vanoita kuti vazive. Sekuru unorema wena. Yaya chava wena. Hanzi yaya. Saka paya tichifamba ine mazambia. Hamuna zambia here apo shumba? Mpe hamuna here chekuti asungirewo pamachira awa mheno kuti apo. Shembedza yesho. Ah, ndovanoda kutopfugama. Tipe munhu yari kutofemba. Kana variko vanenge vakaurayiwa nevamwe vanenge vachiita zvisiri izvo kwauye vangozvitaurira kana tisu masahwira zve andisu masahwira masahwira munozoaonepi izvo zvinodherera kuno kutoda kuita zvekuchedzwa asi kwangu zvakangouya ndakagara masahwira tisu masahwira acho kaisu ino kana dziri mhosva ngatidziripei mm. tisu masahwira kana paine rakatadzwa motoudza kuti zvei eh, titaurirei kuti chii chakatadzwa toziva kana muchiperekedzwa moperekedzwa mumusha kwenyu kana paine rakatadzwa toriona kana paine rakatadzwa toriona izvo Iwe uchivhugama ipapo uchibvunza kuti ndiani ubva waziva zvake. Eh, ndiani? Ah, titaurirane ndiani? Usachema kana paine mhosva iripo unotaura ndokuti ipere. Ndakaurawa ini. Ndakaurawa nasekuru vasekuru ake mani. Ndakaurawa ini. Ndoda kubva. Ndatoda kubva nekuti handisasipo panofana kunetsa mani. Nekuti hapasipo pati ndakaiswa pano kuti ndinetsa ndinetsi mwana muduku ndoda ndinoda kubva. Ndati ndibvise ndinde mani ndembotisa pana natenda inoti ndovanoziva nyaya. Ndati pandiri kunetsa handisi kuda. Handisi kuda handisi kuda. Handitauri handitauri zvakawanda handitodi handiti handitodi handidi. Sahwira mira titaurirane sahwira. Titaurirane sahwira. Aiwa sahwira mira titaurirane. Usacheme basa mira, mira titaurirane. Kana paine mhosva mira titaurirane, mira. Ngatitaurirane. Iwe ndiwani? Mamtaurana aina. Saka iwe ndiwani? Ndichikwambo. Chikwambo chani? Ndichikwambo chachipo. Saka ipapa muri kudei kwemesa ipapa? Tanzi ndakadzimuuraye. Ndamuuraya. Ndamuuraya. Chikonzero chii? Kungouraya ndoda ropa ini. Ndoda ropa kuna? Gwari. Ropa rake. Haatazii. Ah, zvotavachadza zvibasa reko. Ah, nyangwe asina chaanoziva ndoda ropa man. Iwe watadza here kupa mwana wako wadii kuuraya mwana wako? Wadii kuuraya mwana wako? Aiwa wadii kuuraya mwana wako? Hauna mwana here? Hauna mwana? Unoda kuuraya mwana asiri wako ngei? Hauna mwana wako here? Ndiani ari kutaurwa wacho iyeyo? Tete hanzvadzi yababa. Baba vake. Baba vake. Ndiani kutaurwa? Nzwa ndakuuraya mwana hanzvadzi. Aiwa havana vana. Vadii kuuraya mwana wako? Saka iwe wakaiswa ipapo uri kuita basa rei iwewe? Mukadzi wangu. Mukadzi wani? Mukadzi wangu. Ah. Washaya vakadzi here iwe iwe wako iwe? Mukadzi wangu. Saka ndiwo mutadza kuroorwa iwe. Eh. Atowanikwi izvezvi anga ane mukomana vakatoramba asi atosara nenhumbu hatokuwanikwi hazviiti uchazadza vana asitomboita awanikwi hazviiti Mukuti hazviiti eh. hazviiti hazviiti awanikwi mukuti hamubve baba eni takatowanda takatoiswa pano muri vangani tori 6 Saka zvimwe ave ndezvanaani izvi nekuti munhu angatora zvikwambo zvakawanda kudaro. Tori 6 pano. Zvikwambo? Titori 6. Zvikwambo? Eh. Ah, imi muchaenda kai. Kuindepi? Imi. Kuindepi? Ah, tisati tafamba nemanyisa hamunooneka. Ah. Kuindepi? Munodzokera kwamabve. Ini ndonzi Tendai. Mazvinzwa? Tisu takatozviita isu ini nasisi vangu Chipo naNetsai naEnoki tisu takatomugadzika nengozi yacho hazviiti ndotiri pangozi chemumusha medu hazvitogoni takatonzi nababa vedu titoisa paari nokuti ngozi yakasarudzai hazvigoni zvomunoda kuita saka mukadzi wengozi mukadzi wechikwambo eh, zvose zvose zvikwambo zvedu eti tose takaromba takabva taisa paari hakuna and imba yavo ndeyekutotsambura ndeyenhamo saka iwe makaisa ngozi moisa chikwambo pamunhu zvose eh. zvikwambo zvedu zviri paari nengozi futi une nhamo. Nhamo mupenyu hwake wamboti atanga here? Wati atanga here kutambura? Ndini vatete vake vari kutaura vari kutotsaura paari. Nyangwe mukazomuudzwa ndiri kutotsaura. Ende ana zvanotiita hatina zvatoitwa isu. Tete vacho ani? Ini Tendai Chigumbu ini. O Tendai Chigumbu. Ehe, ndini kutotaura. Ehe, hazviiti. Chii chinoi kurovogwa? Vana vako kurovogwa. Chii chinonzi kurovogwa muimba yako? Hakuna izvozvo. Ko kwenyu kwako yoti nde. Isu vana vava vedu takarovogwa isu. And tine zvunhu. Saka kana akatambura uyu munowana chii? Tinotozviwana. Tinotowana nokuti vanoombera isu nokuti tine zvunhu. Une chii Tendai? Ndinadzo mombe. Svika pamba pangu unoona ndine nhamo. Rana nhamo ini. Hembe ndotazokurasha iwo ndichipa madhende. Oh. Eh. Ko vana vako? Avana vangu havatambure, ini vanotambura chii chavanotambura? Eh. Chii chavanotambura vana vangu? Eh. Vagere mushe. Ndopatakatoisa zvose ipapa. Watatanga kuva nenhamo mupenyu hwake. Nesachatanga kuva nenhamo. Kana iye achitambura zvinhu zvenyu zvinenge zvichifamba. Yes. Akagara mushe imi ndimi nemakutambura. Achigara mushe kupiko? Kupiko anogara mushe? Ngavi aone zvakaita mangu naiye. Ndiri kunzigwa zvunhu. Nani? Nechikwambo changu chichi ndakazowana mukadzi kwaye kwete pawakandisa. Oh. Yes. Kwasisi vangu inda izvezvi. Chinofara. Zviriko. Chipo. Chipo. Eh. Chipo ani? Chigumbu. Oh, okay. Iya. Nani futi mumwe? Kana kuti tasaraona ndo imwe senemu yedu. Eh. Iya. Saka iwe Tendai na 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 Chipo ndimi muri kunetsa mwana. Yes. Nani futi mumwe? Maikudzi chake wakachikonewerera. Akaita sei Maikudzi? Amene ake zvichiripo asi achimupi chunhu because akachitadzira. Akachitadzira chii? Akakonewa zvachaida. Chaida chii? Akambotanga kuchigadzika pamukadzi asina basa. Oho. Chakatobva chatotsamwa. Oh. Nyoka dzedu. Eh. Nyoka dzedu eh. dzose dzovata naye. Mimba yaanayo toda kutoibvisa yava kuma 6 months kuti akaure. Oh. Mukomana takatorambanisa izvezvi. Mukomana akana achifunga kuti kwei uchadzoka kwaari. Ari kutosara nenhumbu yaanayo izvezvi. Mukomana adzoke. Ende anga aida kuroora but takatozviona arogu. Oh. Kutouya kuno, kutouya madeko chada tomuuraya because takatozviona. Tati tinotoa neglass redu tinotoona zvese. Saka sei musina kuzomuuraya? Chamukonewa. Makamukonewa? Eh. Chii chakaita kuti mumukonewe? Eh. Ana baba ari kuramba. Ana baba ari kuramba? Eh. Hanzi musamuuraye. Eh. Ingomutambudzai chete. Baba vaitozviziva isu baba takaisa zvikwambo zvedu zvose. Eh. Mai Peter vanongomuda unyebera chavo chiri pano futi. Vanongomuda nekuti baba vangu vakati vaisai zvinhu zvenyu apa nekuti vakatipa. Vanongomuda nhema achimuperekedza nhema kumaprofita. Ndogara kumwenezi. Mai Peter. Eh. Mai Peter. Vanogara kwaMandiva. Chikwambo chavo chiri pano vasanyebera kuda muperekedza maprofita kwenhema. Anonzi ani mai Peter? Ndai Sostina. Sostina. Eye. Wo makaisawo futi baba. Eye. Ko ko paanomuperedza kumaprofita sei asingabatwi? Ah. Mena akesu. Saka pane mimba here? Saka kubvisa. Akaisvotora. Muchisvotorera chii? Mwana wacho ndewenyi? Kokaurisa asawanikwa mhani. Tinotawanikwe su. Ndizvo zvokuwana kumwenezi ndosaka ndabvunza ndikuti ndanzwa rurimi. Rurimi rwevanhu vekumwenezi urwu. Saka imi muri kuziva here kuti muchaenda? Muri kuziva here kuti muchamusiya togara tavimbisana? Kugara tavimbisana hedu basi. Kuti muchafamba famba ipapa. Haa muchafamba famba imi. Ndokuudzai zvangu zvekuti eh hatiindiba. Eh pane pano muchaenda. Daidzai ngozi enda kutaura naye toni. Iende kumusha kwayo. Dai ipapo ini. Ngozi ngaiuya. Yatiri kuda izvo. Vana tendai hanzi mbwendai. Tikuda ngozi panapa. Vautaura naye nda kuti tiiperekedze kumusha. tofamba sei newe iwe? Ndiwe unoziva zvawakaitwa, ndiwe une zano razvo. Tofamba sei? Ndiwe unoziva zvaunoda iwe. Tofamba sei kuti zvifambe? Nekuti ukaregera kutaura kapa munogona kufamba mese pamwe chete nezvikwamba. Saka vasisina. Ogumbuka manje unouraya vamwe mumusha umu ndozvinozonetsa manje. Ndinoda kusunungura homwe. Chitaura tinzwe kuti unofamba sei. Hauchada kutaura? Ndakaurawa nafura. Ndakaurawa nafura. Iwe uri chii chemunhu? Akatora mari yangu. Uri chii chemunhu? Ah, baba vake vakandisamba. Ah, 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 ah. Unodei kuti zvipere iwe? Ah, ndidzoserei ndonetsa kuimbe ndakaurawa. Uri chii mukati memhuri? Uri mutorwa kana kuti uri Ndiri munhu? mutorwa. Ndiri Kumusha kwako baba kwai- mukuru vasisi vacho. Eh, eh, eh. Saka iwe mumusha umu wakaurayiwa sei zvikafamba sei? Akandiponda ndichibva Joni. Nei? Akandirova nesimbi Pai. nemunukuna wangu kugotsi ndikafa. Ukaiswa pai wakavigwa here kati hauna kuvigwa? Akavigwa. Pai. Ndakaiswa pano naInoki. Ndati vakavigwa pai. Pamusha. Mira, mira iwe. Vakavigwa pai. Pamba pangu. Zvinzi munhu angopondiwa. Vakasvikonyepa here kuti hausi havasiriwo vaponda? Vakati ndangodona mungoro. Saka ipapa apa wakagadzikwa nani? Nababa mukuru vake. Pari zvino uri kudei kuti nyaya ipere? Ah, ah, ngavandiripe. Nonga uripwa nei? Vandipe mombe 13. Ukasaripwa zvinoita sei? Handi vakandisa muimba yemunukuna wavo vachiti ndiuraye umomo. Vakapani vakambourayiwa here muimba yemunun'una? Ndakatouraya. Saka izvezvi uri kuda rimwe ropa? Ndotongouraya. Ko chikonzero chekuti urambe uchiuraya chii? Vamwe vakaziva kuti ngozi inoda kuripwa. Zvino pari zvino pane here hama dziri kuziva kuti ngozi iya yakumuka? Ane mhosva neni vanoziva ndosaka vakandisundira pano. Zvonzi chigara ipapa mhepo yobviswa muimba yevanhu vakaita izvi. Eh. Yobva yaiswa mune imwe imba. Eh, vakaenda kune imwe n'anga uko nehanzvadzi dzavo. Zvikanzi gara apa. Eh. Zvakanzi garapo uchiita mukadzi wa ndomukadzi wako here kana kuti kungogara basi? Eh, ndomukadzi wako zvose ndokuuraya. Iwe wakafa usina mukadzi here iwe? Ndaiva naye. Saka unozopiwa mukadzi sei? Ane mwana vaviri. Saka unozopiwa mukadzi sei waive naye? Wakabvumirei kuuya apa? Wati uda kudzokera muimba yawakapondwa? Unonetsa ikoko? Alright. Ndokwaoda kudzokera? Kana uda kudzokera hako kuimba yakapondwa hazvina kuipa. Uchangodzokera hako. Mani ndozvarudaro? Ndozvarudaro. Nhasi kwete mangwana ngangodzokera. Ubva anonetsa kupi? Koko. Wozozvigadzirisa varidzi. Nekuti nyaya iyi yamune imwe imba. Iye kuti asimudze dare iyo homwe yache yakadai haarisimudze. Chokwadi. Zviri kure kura haarisimudze. Zvinoramba zvichitambudza munhu mumwe chete. Saka munoda kuti muchibva apa munogara panani pa? Sarudzai vamunoda. Imba yamakauraiwa ikoko. Tendai. Makuenda ikoko. Muchaenda zvenyu nhasi. Haiwa haasahwira mazwi tamanzwa. Kana mangoti muda kunodzokera kumba uko panapa hapana mhosva. Aiwa tichaita sekudaro. Handisira basa kavandituma. Kana ndazotadza kuti ndakatadza. Ndazotadza kuti ndakadini ndakatadza. Ndiri kuperekedza kuenda kumba kwacho kwauri kuenda ikoko. Unogara kumba ikoko kwemhuri yaakauraiwa ndizvo. Zvakafanira nekuti iwe waita ngozi yako. Waakunokanda muimba yekunin'ina. Mwana wekumunin'ina ndiye akutambura. Asi iwe ndiwo wazviita. Hauchada kuti iende pavana vako vakusaidzira. Yakafanana neyajongo yandaimbotaura iya yekunetsa kwamutare. Iwe hauna chaunoziva. Yakuenda pamunin'ina asi iwe ndiwo wakaita. Ava tazviona zvichizorodzai henyu homwe tozoona kuti tinofamba sei. Aitogara pasi mwana. Izvi zvinotora nguva. Ane mimba. Unoona zvamwana ari kutipfuura. Chinda, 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 takutonzwa tsitsi. Ndakamuudza mani ndakama mwana wangu andotaura mwana wangu kuti vatambura. Kwana. Ndakamuudza kuti vakuda kundiurayira mwana wangu. Zvikwama zvingani vanhu vanganiko muimba yangu. Mai vake vakafa. Baba ndovakafa baba. Mai vari. Aiwa asavi. Ah, endai muzorodze munhu. Unoona munhu akazvitakura mwana ari kuenda kurutivi ari kutibvura ari kurutivi unoona kuti izvi zvacho zvichaita zvakanaka. Zvakwana chiendai zvenyu takuonai. Homwe yakazvitakura iyi dambudziko tarinzwa kuchema takunzwa. Regai tione kuti tinozvigadzirisa sei. Nawe une mimba? Handisivi. Oho, hauzivi? Hauzivi kuti une mimba? Handisivi. Nei chikonzero chii? Ah, ndozati mwedzi wapera ndakatevera but mwedzi uno handisati. Iwe. Utatu urawa kwaona mwana. Ana mai vari vaviri ndiri kuwasira umwe vari vaviri. Ndikutaurira. Mwedzi uno ndiwanisati ndatevera. Haiwa iwe ndikutaurira. Mazuva anopfuura. Ndiri kusiira umwe. Muzvinzwira kuti muri mwana unini. Hati mazvinzwira iyi. Saka muchaita sei nazvo? Ah, pakatooma apa ndosaka tauya kuno futi ah, pamwe kuda dambudziko ringa ringapera nokuti hey, ah, Atambura. wakaoma kumbo Zvinofamba. izvezvi mai vaifanira kunge vakauya asi kuti zvikwereti zvakawanda mari ichingotorwa ichiinda kuno kwainongoperekwa ngosiya saka vaifanira kunge vakauya Maichipere muchipereka makwati kupi? Ah, unoenda kuvabatsiri uchingotiwo pamwe zvino Zviramba zvakadai. wototanga kutotora mari manheru muchitodzoka zvito zvatotanga futi Saka zuva nezuva ndozvaanenge achiita. Ah, iko zvino zvakutomboita zvichimbo zvichimbospesa zvimbodarikira Panguva. ha pane nguva yazvaisapa mukana kuti zvikatotanga kana kuti na7 madya svika mangwana Munoziva here kuti zvinouraya munhu izvi? Ya, Zvinenge dambiso asi hazvina kuita zvakanaka. aiwa handizvozvo chaizvo Ha, chokwadi Ya, zviripo mushonga wacho uripo. Uripo zvawo. Chero muri pano. Muzukuru une mubvunzo here? Eh, nemubvunzo. Ndati wamberi nebasa rangu iri zvino randida kuita pana. Hmm? Kana zvichemo. Eh, nemubvunzo. Bvunza. Zvakuda kuti inini handisi ndaidawo kuziva kuti zviri pandiri zvakaitwa nevanhu vakawanda here kana kuti zvakaitwa nemunhu wani. Chero zvikaitwa nevashanu kana gumi unei nazvo zviri pauri basi. Hauchazozviona vataura vese vari ipapo. Tendai ndiani? Handiti pauri kudai uda kuti zvibve. Bvunzo wako neiye ari kutaura. Tendai ndiani? Nditete, Chipo ndiani? vatete, Mai Peter ndiani? vatete. Tati sikwisa tikumbowaziva kuti waziviri. Inoki ndiva wataurwa kuti Inoki Eh. Eh, Inoki. ndiva mukuru Saka ndakupindura. Vake. vake Saka ndakupindura. mukoma wababa Mai Peter unoenda nawo kumapostori. Kwese kwati achifamba mashure kuti achindarama. Mapostori. Maimboendawo here kuno vanhu vanobata mushonga? Eh. Eh. Hazviperi. Izvezvi pandakatouya kuno kuti akatobva kwa Ikoko. Mazita evanhu isu. Ikoko. eh Koko. ndakatobva ko Hakuna chakabuda. hakuna. Mhepo, ngozi, zvikwambo zvakabuda. Mazita evanhu akabuda. Ah, patakapinda mudare macho takangonzi taura zvamafambira ndobva tangotaura pana chakabuda. Hai, hai, hai. Chirega ndinyaya. Ha. Mune maya zviri kunetsa ana mukanye zvichida kutora mari zvinhu. Asi mazita handi ndakuudza, handi watoda kuziva kuti zvakaiswa nani. Eh, ndazvi. Apa mwanangu apa. Ino handidi kuzvipembedza. Ukaona munhu afamba nenzira idzodzi dzekuti Wawengei? Saka ndichazoziva sei gwenzi rekukupa iwe? Ndoriziva sei? Kuti iwewe ucharapika sei kana ndichagona kubvisa zvinhu izvi sei? Ndozviziva sei ini ndisati ndaona chiripo? Ndomirira iwewe kuti unditsanangurire ndakagara pano uchinzi mudzimu. Regai ndimbopa muenzaniso. Wabisa gwati rako rematare, ndizvo? Wabisa gwati rako rematare, hauna kubisa gwati rekuti uri kupinda mumatare kuti inini ndikubvunze kuti wafambirei pano. Gwati rako rawabisa ndinoriuchira umu kuti ndigone kuziva kuti mwana afambirei padare. Kana ndakuti mwana ndiye ngaanditsanangurire matambudziko ndemba pamapinda manze mhinduro dzepano ihongu kwete. Kana paine zvazosara mozobvunza. Zvichireva kuti ndinotanga nematare angu ndini. Pamwe pacho vazhinji vacho vanozoshaya chekutibvunza vangoti ndizvozvo, ah ndizvozvo, ah ndizvozvo. Ndo chinozondipa kuti ndizive kuti aa dambudziko randiri kuona kuseri kwacho kune chakati. Kuseri kwacho ndikatora gwenzi iri neriri ndikarisanganisa panobuda ichi. Kwete nekuti mwana andiudza kuti haa iko zvino zvembereko iri kundinetsa chaizvo. Ndotora mushonga wekucheka ndobva ndakupa. Ndaziva sei kuti chiri kukutadzisa kuita mbereko chii? Kungotora mushonga wandinoziva kuti haanenge wekuuchika ndobva ndakupa. Ndazoziva sei kuti chiri kukonzera kuti mwana atadze kuroorwa atadze kuita mbereko chii? Ndicho chinhu chakakosha chaizvo mukati mematare. Nekuti ndikamirira kuti andiudze kuti imba iri kundinetsa sekuru, haho imba iri kundinetsa, tora mushonga wemadzimai enda unoshandisa. Pamwe pane zvimwe zvinhu zviripo zviri kuseri kwake zviri kuita kuti murume amuseme. Unozviziva sei? Panonetsa ipapo. Haa sekuru ini handisi kuwana basa. Haa tiri marombe mudzinza redu. Oh, ah, alright, ega nditore gwenzi ino ndatanga kutambidza. Ndazoziva sei kuti chiri kuita kuti vana ava mudzi wacho utange hurombe ndo chinoda kutanga kudzipurwa ichocho kuti ndizomupa mushonga wekuti awane basa pamusoro. Chiri kuita kuti mhuri itange yaita marombe ndochinotanga kudzorwa nekuti unenge wachiona. Ndozokupa mushonga wekunotsvaga basa zvinoita muchechetere kudai zvichinobuda zvichiwanikwa. Asi ndikangoti ha muzukuru zvawatonditaurira ndizvozvo. Ah. Vazukuru munonzwa nekufamba ende handifungi kuti tinopona. Ndozviripo. Ndizvo. Nekuti dambudziko rega rega rine mawamba aro. Kana ari ekuzviitisa anotaurwa ndeekuzviitisa. Asi ndichinge ndini ndavamba matare. Kana riri dare rekuti nderemhuri pane zvakaitika mumhuri ndini ndinofanira kuzviona kuti mumhuri umu makaitika zvakati asi dambudziko tiripedze tinofamba anhano idzi neidzi neidzi kuti munhu agone kukunda kana kupona. Anopona sei munhu angosvika andiudza kuti haa gumbo rangu iri ndoriri kungondirwadza badzi imi ati haa torai mushonga wegumbo mutemere Chinda samakwati angu apo uende anopona sei? Ndakuziva here kuti hunye hwakapinda mugumbo iri chii? Kurwadza rega here kana kuti pane zvakaitika? Anopona here munhu iye? Haaponi. Handine urombo wazukuru. Kwadzinorova matumbu ndokwadzinomhanyira. Ndokwadzinodai. Uchine mumwe mubvunzo? Hausisina. Sekuru. Ndechichemo changu ndofunga sekuru vatanga neni saka Alright, eh, kumbire kubvunza. Alright. Pamunozochidai so eh, pamunozopinda eh. mopinza dare renyu eh. Eh, muri pano munozoitawo sikireti dzenyu nekuti vamwe kumusha kwenyu vanozoti kuiwe wakazinga wakuzonopinda mumatara aya wakudai so zvakazoita sei idzo isikireti toda idzi dzisiri sikireti asi batsirwa moita sei handiti. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.